Saka imba yacho ine upstairs. Vaka ne upstairs. Hey, vane mari. Tuflo. Ndaswera maswera muna. Yeah, where's Garabas? Mai nyota rega ndikufonere back. Rega ndikufonere back. Okay. Naiwezi. Visa yet. Chimbob visa. Chindinetsa Maxen. 2 days in Chikona on it. Visa yet. What's going on? So wakamona musoro waenda kuchikoro nhasi musoro wakadai. It's unprofessional. Rakashata, it's not nice. It will go on your record. This will go on your record. My reference is it's unprofessional. Apana zvavataura chi muswe mande kwakutomukira ndonokumbira una maisambo kuti please visai parecord yake. Uchaona mighty vakabudirira kuti uende ku UK. You will see kuti people who do this vanhu vari pama drugs. I know it will go on your record. Uzvivisa nekuti even muroto vanhu vakati wezati dena kana kuti wezati bira. How do you defend someone ane bvudzi rakadai?